Magadi boys. Ziri zeze. Ikubatere signal. Ikubatere. Shua. Tirarira. Inin tinjarira. Tirarira. Nice guys. Ndafara kusangana nemitimu. Ndafara kukuona nice. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Stay alive gang anditi. Muchengetedza pfungwa nemoyo anditi. Mubatana zvakanaka tete. Ndapota zvangu. Imimi ndimarira. Ndimarira. Amuite zvakanaka. Tigri bashman. Aiwa. Tinongozvinzwira kunze ka. Nhasi tikuzvona life ndiri kufara kusangana nemi vakoma vangu ana sekuru ana baba ana tezvara vakwasha nemboko dziri munomu. Samuwina sefe muri kufara zita ndinonzi Pondo maiziya sei Pondo say Pondo. Yes, I thank you for your love, guys. Good day, ladies and gentlemen. My name is Donald Dos Santos. I had a very good experience with Sunrise Funeral Services. I've managed to bury my father with dignity and love and prosperity. Thank you, Sunrise. Inini ndiri mugari wekugweru, saka kuuya kwandaita kuno kumanje ndaona kuti yatibetsera zvakawanda. Ndinokurudzira vanhu kuti Sunrest iyi ngavauye kwairi vanzwe zvavanenge vachida. I recommend you join Sunrest policy, funeral policy. It makes your life very easy and very calm. It's more especially when you get into problems. Inini ndaona kuti yandibetsera chaizvo nokuti kubva kwandaita kuva zibani pandimire panapa ndikuona kuti kambani yakanaka kuri kwekuti vamwe vanhu vasingazivi ngavauye vazojoina. Thank you, and may God keep you doing the works that you do.